In the last week Politburo zvainzobuda pachena kuti mashoko ataidzwa achitaurwa long back chinzi mutungamiri wenyika is a constitutionalist and panguva ino 2028 ichingosvika is going to step down. Vanhu vakasara vava confused. In the last Politburo after mutungamiri wenyika aiwa akabuda pachena akati people, you guys vari from the ruling party ZANU-PF, mhanyai mukwanise kuimplementa makey resolutions akaitiwa pa the last ZANU-PF conference achiti ngative nematimeline tione kuti zvinhu zviri kufamba nomazvo, zvakaita kuti zvidzosere vazhinji kumasure. Don't subscribe or like or on the bell icon. BBC inouya ichikota ichinyora ichiti in a Politburo meeting on Wednesday, ED, who has been denying that he wants to go beyond 2028, is demanded a timeline and an implementation of key resolutions of the ZANU-PF annual conference held in Mutare this year. Nomashoko atawa neBBC bangona chiti mutungamiri wenyika aizikana kunzi vanhu iso vemanikidzo chimiti Mr President munofanira kuita beyond 2028. Even mumainterview nedzimwe nyika achibvunzwa zvinzi so how are you going to handle the situation, achitaura achiti no, I'm a constitutionalist and ndoda kuzorora. But panguva ino after ataura kuti he wants pakademanda a timeline, let us implement my resolutions. And if you look at the first resolution, is resolution number 1 in 2030. Zvinozobuda pachena kuti mutungamiri wenyika is into it. Mashoko ari kuda panguva ino asi yavo ruzhinji panguva ino those vamwe vazhinji vari kutarisira nhau dzema-elections kana mwe vari kutarisira kuti maybe mutungamiri wenyika he might be succeeded by anyone. Mashoko panguva ino yekuti anoramba angori unclear, vanhu havanyasi kuziva kuti zvakamira sei. But panguva ino ndo zviripo. Mutungamiri wenyika is demanded kuti aiwa ngative nematimeline tiimplement maresolutions atakawirirana aiwa paconference yegore rino. Mashoko ari kubuda panguva ino patikona the ruling party ZANU-PF zvinokumira zvakanaka, mafaction fights they are rising, vanhu vane mafungiro avo, vamwe vari kuenda against 2030. Panguva ino both of them they are attacking, they are trying vari kuzama kuda kuwina as a faction. Pinda comment section medu zvafungiro enyu motikuipa pamusoro pechitiko ichi. So unsubscribe or like, share on the bell icon.